Mazuva ayi muri yeZimbabwe tinokukwazisai pachano yenyu yeHot News 24 apo tichikupai zvinopisa zvinoitika uye zvinhu zviri kunetsa munyika. Nhasi takuigirai nyaya inonakidza asi zvakare nyaya iyoyi yakazara nekusafadza zvakare especially kubato reZANU-PF. Nyaya yatakuigirai muzuva ranhasi muri yeZimbabwe inyaya iri kunetsa nyaya yeSADC iri kuita extraordinary summit yavo vachitaurirana nemamwe mamembers eSADC panyaya yesarudzo dzeZimbabwe uye nenyaya yeripoti yakabuda pasarudzo dzakaitika muno. Tiri panyaya iyoyo zvakare vaGeorge Charamba vataurawo zvakare nenyaya yeextraordinary summit iyoyo. Vataura vakati imi inzwai imi SADC tisu, isu tisu SADC, hakuna SADC pasina isu, asi isu tiripo taingovepo pasina SADC. Musadyiwe netsanangudzo, ndo zvataurwa nava George Charamba. Vataura zvinhu zvavo in parables in riddles vachitaura vakati in other words they will never be a SADC extraordinary summit, manzwa don't be over excited. Vacharamba ndo zvavataura zvakare, asi kuita kwevanhu veZANU-PF kuri kuratidza kuti vari kupanika summit iyo yavavhundutsa nekuti zvechokwadi havachaziva kuti zvichange zviri kumberi after that summit zvii. Vari kutya kuti summit iyoyo ikaitwa zvichabuda ndezvipi. Zviri kuvatyisa nekuti pari zvino vakabatira matumbu mumaoko nekuti havasi kuziva zviri kuya kumberi.